muri yeZimbabwe ndinaro gwebe ndati ndinayo nhekwe yandinayo ndikabata zviri kufamba iri yeZimbabwe ndine nyaya kana ndisingakanganisi yakauya pano panhepfenyuro pachirongwa chatete kuda zvinopisa nyaya yemhuri yanga iri mukati mekutambura yevanakadzi nevanarume vaiitwa vakadzi usiku nezvavasingaoni, varume vaitwa vakadzi, vakadzi vaitwa varume, vakainzwa iri pano panhepfenyuro. Aiwa yazouya nekuno kana ndisingakanganisi zvakare ichadzoka zvakare kuna tete kuda vene venyaya vakuzopupura kuti chii chakazoitika. Ndati ndikuudzire kuti taapapi nhepfenyuro imwe chete tinogamuchidzana kuti munzwe kuti zvaapapi zvakamira sei. Ndine nyaya asi regai ndikuzivise kuti ndisati ndapinda mairi. Zvakazoonekwa kuti chaiita muri madzimai mabhiza. Mabhiza chayanomba nyaya ndo aita vakadzi vana vemurume uyu kana kuti muri ishi. Mushure mekuti baba vangu akatora mushonga wekubhecha mabhiza hodhoni regai ndimire ipapo. Asi baba vakafa. Muri yeZimbabwe zvimwe zvinhu zvamunobata izvi, zvimwe zvinhu zvatinobata izvi kwazvinoguma nokuenda. Ndine nyaya yepano pamarondera padhuze apa inosanganisa Chipinge, mwanakomana akasvika 42 years inova ndiyo first born asina kuroora. Number 2 akaroora, number 3 akaroora, number 4 akaroorwa. Pane vana 4, vakomana 3 nemusikana 1. Asi mukomana wokutanga uyu haana kumbogara aroora, vaning'ina vake vakaroora ndokuita mhuri pamba. Ndokubva azoroora, auda kunoroora paye aunza vabereki kutizvo musikana uyu ndiye wandoda kuroora, ndokubva ambonzi mira kwe6 months. Mukadzi achiramba kunzi auye pamba, asi mukadzi akazouya. Auya pamba zvikanzi pindai mumba tichazokuudzai nguva yekuti sanganai semurume nemukadzi. Hodhori mira ipapo ndizokuudzai zvakaitika. Oh brother. Hey, muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika. Ndine nyaya muri yeZimbabwe kutaura kuno unyoro huno. Tine mazuva tichitaura nyaya dzinopisa kunzvimbo yezhombe. Takataura nyaya yamunyaradzi anove munhu ane chitunha chiri mumochari izvezvi. Chokuzobuda chine mashuku ekuti hama dziri kuti izwi riri kubva pamunhu kuti izvo hamukwanisi kundichengeta kundiisa kuvafi ndisina mapatsi akakwana. Nanhasi asati avigwa vanoziva nyaya iyi takutopinda mutumanzi kana totodarika mutumanzi ari mumochari. Tine nyaya yandakataura ikaitika kuzhombe yemukomana akatemwa nebhemba pamhanza kusvikira azofa. Hama dzemunhu uyu dzikatora kupinda mukati mekutonga dzikapinda mudzimba dzevanhu dzichitevera vanhu vadzaiziva kuti ndova vanofungidziro yekunzi ndova vanhu vakaponda vakapisa dzimba dzinokwana kuita ina door to door kusvikira vanhu ava vaungana vehukama vakabvisa mari dzacho kusvikira COVID rauya munhu akavigwa vakabhadhara mombe dzinosvika 12 vachitaura kuti hatisi kudzokera kumashure kusvikira maviga munhu wedu. Zvakaitika muzhombe. Ende mapurisa akazosvika zvechokwadi akaenda kunoona misha yakapiswa. Nanhasi nyaya iyi asati anzwa kuti vakapisawo dzimba wangu vakaurayirwa munhu.